Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi sekuru vangu vainge vari sabhuku, vakazofa zvavo. Kunyange uri muroi, but zuva rekufa rinozongosvika 1. Saka sekuru vangu ava vakagara kwemakore nemakore vangori sabhuku, vaingouraya chete. Vaiva vaine kangoma kavo kaitikana kakarira, zvaiitika muvhileji zvaityisa mukomanashi. Muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 39 ezekuberekwa. Zita rangu muchanditi Anesu. Ndakakurirawo kuMashonaland West. Sekuru vangu ndichavati sabhuku chuma, vainge vari murume aityiwa zvisingaite, ende ivo vaisagadzirisa misha, but vaitoputsa misha, kurara zvekare nevakadzi vevanhu. Asi mukomanashi vakazongosvika pakufa. Sekuru vangu ava mukukura kwedu vainge vaine hozi yavo, ende hozi iyi yaigara yakakiwa mapadlock matatu. Hakuna kana mwana kana gogo kana munhu zvake aibvumidzwa kupindamo muhozi imomo. Saka inini semuzukuru wavo ndainge ndiine musikanzwa. Nerimwe zuva ndakamboti vapindamo hwainge huri usiku, saka ndakaona sekuru vangu vainge vakashama, vasina kana chavainge vakapfeka. Tainge tatogadzirira kuti tinge tichienda kunoba chibage, nekuti chainge chatoibva panguva iyoyo. Tichiti kana tikanoba chibage, sezvo tairara mukicheni, tobva tatanga kugocha zvedu. Saka ndainge ndabuda panze, munin'ina wangu ainge achiri mumba. Saka ndopandakabva ndachizoona sekuru vari musho, asina kana chavainge vakapfeka. Vaifamba mukomanashi vachiita zvekunyamhaira. Ndozvakandishamisa, zvakaita kuti ndige ndichivatevera kunosvika vachizonopinda muhozi. Saka vakanyahwaira vachifamba, vakanokinura hozi vakapindamo, ndokubva vavhara dhomu. Saka muhozi umu waiti kana munhu arimo ukadongorera nepamaburi waikwanisa kuvaona. Saka ndakange ndakavadongorera nepaburi, ndopandakabva ndachizoona vava kurongonora masaga. Mukati memasaga vakazoburitsa kamwe kangoma kadiki diki kainge kakaputirwa nemachira matsvuku nematema. Vakabva vatanga kuridza kangoma. Iwavo vaiti vachikaridza vaikaridzira pasi pasi, kachingoti pada kumpangu vachikaridza, ende vainge vachiita sekunge munhu adhakwa, vachitamba vachikaridzira pasi pasi. Saka ndakaramba ndakavatarisa. Mukomanashi vakati vachingonobuda muhozi muya, ndakazonzwa muraini around 2 AM. Tainge tatoenda kunoba chibage tichiri mumunda. Ndopatakanzwa mhere, maiwekani maiwekani, ndevamwe amai avo vainzi amai Clifford, vainge varumwa nenyoka vakafa. Saka tainge takambonzwa nezvayo nyaya iyi. Painge paina vamwe vatete ava vakangouya kumusha kamwe chete, vainge vava kugara kuUK. Pavakauya kumusha vakapopota zvisingaiti, sezvo vainge vari munhu ainge achigara muHarare, dzimwe nguva vari kwavo kuUK. Taivaona sekunge munhu ainge achititarisira pasi. Kana pavakapopotera sekuru, vakarwadziwa vachiti, baba, mune shuwa kuti mungauya muchindirara? Imini manje ndiri mwana wenyu, munoda kuti mukwasha wenyu ange achiita sei? Zvimwe zvacho zvavakataura ndakanganwa hangu, sezvo zvakaitika tichiriwo vana vadiki. Saka vakazoti hamundioni zvekare nekuda kwekuti imimi muri muroi mune hutsinye. Saka vatete ava ndo vakataura nezvayo nyaya iyoyo yekuti panoridzwa ngoma pano. Ngoma iyoyo kana ikangoridzwa panobva patongowana munhu anofa. Saka ipapo ngoma payakaridzwa, ndakatarisa ndichizonzwa kuti mai Clifford vainge varumwa nenyoka vari mubedroom mavo. Zvakandishamisa ndichizonzwa zvichinzi mai Clifford vainge vatofa.
vakavigwa mangwana acho Maxten because tainge tiri kumavillage kuzomboendesa munhu kumochwari mari panenge pasina. Saka sekuru vangu ivo ndo vaitoti kana muvillage mukafiwa because vainge vaine zvimari, vainge vari murimi, saka mari pamba pedu takangokurawo pamusha pedu paine mari yakawanda. Ndo vaimira kana kuri kunzi mhuri yacho inenge isingakwanisi kutenga kana coffin, ivo ndivo vaimeka sure kutoti coffin racho ratengwa. Saka ndakazoona ndikacherechedza ndikaongorora ndikaona kuti pose pairidzwa kangoma ikako usiku, mangwana aikwanisa kuzotosvika muvillage matova nemunhu anenge afa. Pose pairidzwa kangoma ikako paivigwa munhu. Saka ndakazoudzawo vana baba kuzosvika tichizobva pamusha nekuda kwenhau iyoyo. Baba vangu vaitoitawo sekunge vainge vakaputirwa, but zuva randakanotaura navo mukoma vakangoramba vakanditarisa vakati, wakaona sekuru, wakavaona vasina kupfeka? Ndikavati hongu. Ndipo apo patakazosimuka tikabva pamusha ndokubva tachizotanga kugara somewhere else. Ndo zvaiitwawo nasekuru vangu. Mishonga yavainge vachishandisa zvichitaurwa zvinonzi sekuru ivo vakatora mishonga iyi, vakaitora nekuda kwekuti vainge vachida kuti vange vachizova sabhuku, uye zvekare rwesabhuku hunge huchizongoramba huchizongotevedzera dzinza ravo. Saka vaiuraya zvekare nevamwe vanhu vemuvillage. Mukoma kangoma aka kanonzi hakana kuparadzwa, kachingorimo mumusha, but akasati kawana anokashandisa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi sekuru vainge vaine kangoma kavo kavainge vainako. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana muinewo mafamily secrets amunenge muinawo, uyai nawo kuinbox kufacebook @brothernashi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana Chimurisei, ndiri kuona vamwe comrade kuhope avo vari kuti ndibatsire, nditori neconfusion. Murisei, ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu chivigei. Ndinogarawo kuno kuCape Town, ndinogara munonzi muDanoni. Ndiri murume ndine makore 34. Zita rangu inini muchanditi Blessing, uye zvekare ndine makore akati wandei. Ndiri muno muSouth Africa, ndinoshandawo papurazi pandinoshanda sagadhi. Ndakangokurawo ndiri mwana wechechi yeAFM kuZimbabwe, ndichiziva tichiudzwa kuti zvemudzimu nezvevafi madhimoni hatifanire kuti tinge tichitevedzera nekuteerera, but pane nyaya iri kuitika iri kundishayisa hope. Handichazivi kuti ndodiiko mukomanashi. Zvakaitika mukoma zvakatanga last year, mainge muri muna June of last year. Ndakatanga kurota hope dzaindityisa. Saka kuhope tinoona umwe murume uyo anenge akapfeka uniform yekuhondo, but yakabharuka yakasakara, anenge aine afro, anenge achiputa fodya yake. Pose pandinomuona anenge achiita sekunge anenge akarinda pabhesi. Saka anenge aine pfuti yake AK47. Anoti kana azozviona kuti ndinenge tamuona, anobva asimudza ruoko rwake zvishoma nezvishoma, achiratidza kuti anenge aine pain yakanyanyisa. Murume uyu anobva achizoti kwandiri, anotondidaidza nezita achiti Blessing, inini ndinonzi comrade. Zita rake pose panoritaura rinobva raenda nemhepo, nekuti kunobva kwavhuvhuta mhepo yakanyanyisa. Anoti iye akafira kuChimoyo kuMozambique, anoti mugore ra1977. Ari kuti iye haana kuvigwa zvakanaka, mweya wake hanzi uri mugomba umo uri kutadza kubuda. Anoti enda unoudza hama dzangu kwaGutu kuti ndiri kuChimoyo, ndiri kutonhorwa nechando. Ndinoti kana ndikaramba, anotanga kuchema obva ati hama dzangu dziri kutambura nekuti ndini ndakavabatira pfuma yavo kuti vange vachifamba. Zvino havasi kufamba kuti vange vachinzwa kuti chii chiri kusakisa kuti mudzinza
munge muchizova nenhamo. Anoti kana achitaura neni kudaro, ndikamubvunza ndiriko kuhope ikoko ndikati, nhaiweko wadii watsvaka umwe munhu because inini ndinonamata. Saka anobva ati kwandiri, ndakakumbira vedzinza rako vakandipa mubvumiro vakati chienda unogara pamwana wedu, ndiye achakutungamirira. Saka pandinomuka ndinobva ndati I rebuke you in the name of Jesus. Saka nemudzimai wangu tinobva tatanga kunamata. Sevanhu vakakurirawo muAFM tinoedza kunamata kuti hope idzi dzinge dzichienda kure neni. Tinoti in the name of Jesus, mweya uyu haufaniri kuti unge uchinditeverera nekuti mweya yemadhimoni. But pose pandinonamata hope idzi dzinotouya mukoma. Ndinokwanisa kudzirota kana ka5 zuva randinenge ndaswera ndakatsanya, kana kuti pandinorara ndanamata chaizvo zvinoburutsa denga. Anotoita kutoti ndige ndichitorota kana ka5 ndichitopiwa madetails ekuti ndakafa zvadai, ndakazomhanyiswa nemabhunu ndikazonodonhera mugoronga umo mavakazondipfura nepfuti. Vakandipfura nepfuti kusvika mabara avo aperera pandiri. Saka iye anoti kana ukapinda murodhi ukati wava kuenda kuhama dzangu, ndichakuudza kuti unofanira kuti unge uchifamba sei. But ndinobva kwagutu, ndino mukadzi mwenguva, mukomanashi muviri wangu wose unenge wakazara neziya. Ende ndinoti madhimoni awa haafaniri kuti aramba achingondishungurudza, but ndiri kungoramba ndichingorota murume uyu nguva dzese. Handizivi kuti ndoita sei. Nditoriwo pakutoshungurudzika mumwoyo mangu. Ndangosara ndiri munhu asingachazivi kuti waramba achinamata here kana kuti ndongobvuma kuitwa mupoteri wemweya wemukomuredi uyu ari kutaura ari mandiri. Ndibetsereiwo. Zvino mukomanashe, ndakabva ndachizoedza kutaura napasita vangu pandakambodzokera kumusha ndikaenda kwavari ndikati, vamufundisi, ndohope dzandiri kurota, handina kudzitanga kudzirota zuro rino. Ndatova nemakore ndichingorota pane munhu uyo ari kundiudza kuti akafira kuMozambique kuma1977. Ndoitawo sei because anoti ndichasvika pakuti ndinenge ndava kuita kuti utadze kushanda. Pari zvino ndanga ndati unge uchingoenda ndichikutungamirira ndichikuudza kuti unofamba sei, but ukaramba ndichazokubata zvine simba. Kana kushanda haungazomboshandi kusvika waenda kuhama dzangu. Saka vakabva vandinamatira vakati usateerera hope idzodzo nekuti hatitende kumidzimu. Saka hana yangu yainge ichitorova zvisingaite zvekuti ndakatanga kubvunda panguva iyoyo apo pavainge vachindinamatira. Ndiri kutodawo advice kubva kune vedare renyu. Zviriko here zvinhu izvi zvandiri kurota kana kutoti madhimoni zvavo ari kutongoda kuti ndinge ndichizotanga kuita zvekuenda kun'anga? Because n'anga ndakadzivenga mukomanashi. Kana paya pamaimboita mainterviews en'anga ndakatomboregedza kuteerera zvirongwa zvenyu because n'anga handidzifariri. Handisi kunzwisisa kuti sei zvinhu zvakadai zvava kuitika kwandiri, ini ndiri munhu anoda Mwari zvakadai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vanogara kuDanone. Hanzi ndohope dzandiri kugara ndichirota idzodzo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wei. Hanzi n'anga handitombodzifariri, handisi kutonzwisisawo kuti sei zvinhu zvakadai zviri kuitika kwandiri zvekuti ndinorota makomrade. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, zvazodhakwa manje. Iko zvino zvadhakwa. Inzwaiwo nyaya yangu. Muri sei? Ndinokumbirawo kuti muzondiposta saHaidhi. Handiti ndagadzirawo ghost account. Ndiri kushaya rugare mumwoyo mangu nekuda kwezvakaitika nezuro. Ndiri mukadzi, ndine makore 28 years kuberekwa. Ndinonzi Rumbidzai. Ndanga ndava ne8 months ndichidanana neimwe mbinga iyo yakazotobva kuUK. Saka apa tanga titori paromantic mood.
anga ari kufanira kuti ange achizoenda neni tombonoona vatete, achiti ndisati ndadzokera kuUK ndobva ndakubvisira mari. Mbinga ine mari ende munhu ane mwoyo wakanaka, saka ari kutogadzirira kuzondiroora asati adzokera kuUK. Zvino mukomana She ndakazobhaiza nezuro, saka zvakaitika ndezvekudai. Ndiri kugara pamba pake, ndichamuti Nathan. Saka Nathan uyu ane mwana wake uyo wandichati Daniel. Daniel ane 5 years. Daniel uyu anga ari kugara kuCanada, saka akauya naamai vake vakarambana many years ago. Saka Daniel ane dambudziko reautism, haatauri zvakanaka plus ari hyperactive uye haanzwisisi zvinhu sezvinoita vamwe vana. Saka paakangondiudza kuti mwana wake ane autism, zvinhu zvandisina kana kutombonzwisisa. I tried to search nezvayo but handina kana kunyanya kunzwisisa, ndakangoti kujaidzwa ikoko, mwana anoda shamu. Saka vana vakadaro ndainge ndakaziva kuti vanoda mwoyo murefu uye zvekare rudo. Saka inini ndaitongomuona sekunge ari kutongondibhowa nezviito zvake zvekusateerera. Saka pandakazobhaiza mukoma ndainge ndiri busy paTikTok yangu, saka ndakatora ring light ndikaisa foni yangu paring light. Ndava kutotanga kutoita madance angu ndichitarisa nematrends. Saka iye Daniel abva kwaainge ari, ndatomubatidzira TV, baba vake vasipo, ndikati chiona mamovie, ndokubva atanga kubaya screen refoni yangu achindidzivisa kuti ndinge ndichiona mavideos, ndinge ndichipera madance challenges. Saka akaramba achingodaro. Apa ndainge ndichiri kukorobha mukomana She, zvakaitika timire tiri mupassage. Ndakamboedza kumuignore but aingoramba achingobaya foni yangu. Foni kwava kunowira mumvura mubhaketi. Mwoyo wangu wakabva wazara nehasha. Ndikabva ndati mwana uyu kauyu anoda kumborohwa. Saka ndakamuti uya pano. Ndokubva aswedera akati he mama. Ndokubva ndamubata ndikamushonyorora zvizheve izvozvo ndichimutswinya. Akabva atanga kuchema, achichema zvisingaite. Ndikawedzera ndikati shiti yemunhu uchanyarara chete. Uri kuona zvawaita foni yangu ukangoiuraya. Apa ndakaisiya iri mumvura because iPhone yandakatengerwa nababa vake, saka it is waterproof. Ndikati uri kuona kuti foni yangu iri mumvura, ainge achingoridza mhere. Saka ndina kunge ndakaziva kuti Happy had came back from where he had gone to. He was standing behind me. Akaona zvose zvandakaita, akabva angotora mwana wake ndokubva vabuda. Akangonditarisa nerimwe ziso riya redisappointment randisina kumbobvira ndakaona. Haana kundituka, haana kumbondirova. Akangoti ndozvawasarudza izvi, ini handidi munhu anorova mwana asina mhosva. Ndakakuudza, saka uchazozvigona here? Zvino mukomana She, ndine stress, ndoita sei? Ndokupai here mafoni numbers ake mutaure naye. Munhu uyu haasi kudavira macalls angu. Ndakatraya kutexta, kusenda matext ekukumbira ruregerero. Ndikumuudza kuti ndine stress, ndinokwanisa kuzviuraya, ndiri kunzwa guilt. Ari kungoblutika, haasi kutaura nini. Mastatuses acho awo ari kuisa anokwanisa kungoisa kana full stop. Handizivi kuti zvino full stop. Ndiri kubvunzawo kuvarume kuti pasituation yakadai full stop zvinoreva kuti kudii? Is this the end of our journey? Ava kundiona sekunge ndiri muroi, but nditoriwo munhu atori nemwoyo wakanaka. Hatombozivi kuti ndiri munhu ari kutodzidzirawo kuti ndinge ndichiziva condition yemwana, because musikanzwa yacho yakanyanyisa. Komana She akatomboti ndichibika, baba vake varipo, ndiri busy ndiri kubika paya, stove ichiita kupisa. Ndakazongonzwa kuti gwengwendere. Ainge atodonhedza poto kubva pastove. Mukoma akakwira pamusoro pestove kwava kutanga kutamba nepoto iya. Zvino pakadaro ndaifanirawo kuti ndinge ndichiita sei? I had lost patience. Ini ndikangoti akajaidzwa naamai vake kuCanada ikoko kwaakakurira kanoda shamu kuti kange kachiziva kuti zvimwe zvinhu hazvifaniri kuti zvinge zvichizoitwa. I'm not a bad person.
I'm not going to beat him ever again because now ndava kunzwisisa. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi ndo zvakaitika, ndanga ndisati ndanzwisisawo kuti ndo zvavanoita vana vakadaro. Hanzi I'm not a bad person. Voita say how can she speak with her fiance so that asazoita call off the marriage. Hanzi kwatiri sevanhurume zvinorevei kuti after you have discovered girlfriend achitswinya mwana then wobva watanga kuisa mafull stop pamastatus. Hanzi akaisa mastatus kuda anodarika 30 mafull stop ega one after the other. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine depression, ndakangosiwa mumba ndiri ndega, hana kana zvaari kumbondiudza kuti ndobuda here, ndorongedza, ndoita sei, ndoramba ndakamirira here, ndoita sei. Hanzi I'm confused. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndinorwadziwa seng'anga nekuti ndakarapa mwana wevamwe vamufundisi, but kamuparidziro kavakazotanga kuita after that ndakamboda kuita mhiko dzekuti mwana uyu atange kupenga zvekare ende asazombofa akawana chiremba anomubatsira nenzira dzechivanhu. Makadi henyu, ndinokumbira kuti chitupa changu munge muchizochiviga kana muhari chaimo. Inini ndiri murume, ndiri makore 58, ndinonzi Sekuru Mushori, ndinoita zvekurapa. Ndava nemakore anodarika 20 ndakatanga kurapa ndichitori mukomana wechidiki. Ndinotoshanda sen'anga uye zvekare ndakatonyoreswa kuzinhata, ndinotozivikanwa, ndine mapepa acho ose ekurapa. Ndava nemakore ndichibatsira vanhu nemiti nemweya yemadzitateguru. Kurapa kwangu kunozivikanwa nevakuru nevadiki, asi mwoyo wangu une ronda iro rakaiswa nevamwe vandichati Pastor Sibanda vekukwekwe uko. Zvakaitika takange tabuda muCovid, saka after Covid ndainge ndisina vanhu vakawanda vainge vachiuya mumatare angu. Apa ndine mhuri dzangu mbiri, saka ndainge ndongoti chamuka inyama. Saka vakazouya vamufundisi ava pamba pangu, vakauya vakapfeka rimwe ziheti, vakaita kuzvipombera kumeso. Saka makore acho iwawo munguva dzeCovid munhu aiti kana akafamba nemazimask hakuna kana aimboshamisika nazvo. Vainge vasingadi kuzivikanwa. Vakabva vachizondiudza kuti mwana wavo Brighton uyo ainge aine 19 years ainge achipenga. Akatanga kupenga munguva yelockdown, aitopota achitotiza kumba achidya marara uye zvekare achitaura nerumwe rurimi rusingakwanise kunzwisisika. Saka pastor ava nemudzimai wavo vakasvika pakuyeredza misodzi pamberi pangu nemudzimai wangu. Vakati, Sekuru, taedza minyengetero, taedza maanointing oil ekuNigeria, taedza kuenda kuhospital, asi mwana haasi kupora, tibatsireiwo toita sei. Saka ndakabva ndavanzwira tsitsi ndikati aiwa, hazvina hazvo basa. Ndakaziva kuti kunyange bhaibheri riripo asi pane rimwe rima rinenge richida mishonga yechivanhu. Saka ndakazorapa Brighton uyu, akagara pamba pangu for nearly a year. Saka ainge agere pamba pangu. Brighton aigara pamba pangu, ndichimugezesa nemishonga, ndichimupfungaidzira mishonga, ndichiita mhiko dzose kuitira kuti ange achizova munhu anenge aine pfungwa dzinenge dzakati kwesere. Panguva yose iyoyo pastor ava vaiuya kumba kwangu usiku. Vaiti vakauya usiku zviya vakazvipombera nemazimucheka vasingadi kuonekwa, vaindipa mari dzematendo. Saka mwana wavo akati apora, semuripo ndinokuudzai chokwadi, vakandipa Toyota Hilux, vakandipa mombe 11 dzakabva kupurazi ravo. Saka ndakafara chaizvo nekuti ivo vakaona kuti mwana wavo akapora ende akatozodzokera kuyunivhesiti. Asi unyengeri hwapastor ava hwakaoma. Saka pane pamwe apo pandakazongosanganawo nemavideos echechi yavo, vanotoonamata mune imwe chechi hombe chaizvo. Saka vakaenda vakatanga kuparidza, ndakaona mavideos avo ndikati
ko ava ndipastor Sivanda ndava kutoudza mudzimai wangu, tava kutoona pastor Sivanda vachiparidza paFacebook paya. Ndakavanzwa vachishora, vaishora zvisingaiti, vachiti n'anga dzose dzemuZimbabwe varoyi, uye zvekare vanhu vanoenda kun'anga vachienda kugehena. Isu pano tinoshandisa zita raJesu chete. Chakandishamisa ndechekuti vakatanga kutaura nyaya yemwana wavo Brighton, vakati Jesu wavo wavanonamata ndiye akadzoredza pfungwa dzaBrighton. Ndakaita BP panguva iyoyo, ndakavabata ndokubva vachizondibvunza kuti ndainge ndichidei kwavari. Ndokubva ndavaudza nezvemavhidhiyo andakaona pasocial media, vakati handina kumbotaura zita renyu here? Ndokubva vatodropa foni. Saka ndakangoti hazvina hazvo basa. Saka chakandibata ndechekuti vakazouya naye Brighton uyu. Vakauya naye nekuti tainge tichiri nemhiko dzekuenda kumasango anoyera kuti tinge tichinooroverera huko, dzekuti kana pfungwa dzake dzikada kuzorasika zvekare dzisazombofa dzakarasika, nekuti dzinenge dzakachengetedzwa nezvikara zvesango zvinogara mumasango anoyera. Ndakashamisika nekuda kwezvandakaona vachitaura paFacebook. Handina kumbofungidza kuti vangadzoka kwandiri. Saka vakadzoka, tikatoenda vakatondidirira full tank, tikatoenda neToyota Hilux iyo yavakanditengera. Takatoenda tose kusango tikatonoroverera huko. Saka zvinotondinetsawo mumwoyo mangu kuti vamufundisi ava vakauya kwandiri ndikavabatsira, mwana wavo akapora. But pandakazonzwa votaura, vainge votaura zvemvenge vachiti isusu n'anga tiri varoyi. Ndoita sei nemunhu akadai? Ndonodzupura here huko dzangu kana kuri kunzi achazobatsirwa nevanhu vekuchechi? Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndoita sei nehuko dzangu? Ndoenda ndonodzidzupura here atange kupenga zvekare Brighton uyu? Nekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi takanwa ropa ratakanwa paEaster rainge richitapira, rainaka zvisingaite. Makadii henyu mukoma? Ndiri mukadzi, ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndinogara kuUK muManchester. Pari zvino ndiri kunoku mukoma, ndichazodzokera zvangu after Easter. Zita rangu muchanditi My Day. Ndava nemakore akati wandei ndiri muEngland. Saka ndakazojoiniswa izvi zvekuroya ikoko kuUK, uko kwandinoshanda sanesi. Saka kujoina kwandakaita, ndakatanga kudanana nomumwe murume ndichangobva mukusvika muUK. Vatete vangu vakazoshaika zvavo, vakafira muaccident. Vainge vagara vari muRoyi. Saka boyfriend akazova murume wangu. Akandiudza akati, handizivi kana kuri kunzi ukazofarirwa nasisi vangu, because so far vakadzi vose vandaedzawo kuti ndinge ndichiunza mumusha vari kuvaramu. Saka ndakazoti ndaenda kunovaona, vakandishanyira huri husiku, vakati kwandiri, kana uchida kuita muroora wangu chiva shamwari yangu. Ndakabva ndabvuma. Saka kubva ipapo takatanga kufamba tose, kuroya murume wangu, kuroya nedzimwe hama dzavo nehama dzangu. Nditori nehama dzangu 7 idzo dzandakaisa pachijana, kusanganisira neuyo watakauraya iyo ino Easter. Ropa rake richizere muhari dzedu, tichiri kunwa kusvika rapera. Ndopandichazobva kuno ndodzokera zvangu kuUK. Akafira mutsaona yakaipisisa. Ainge akananga kuMuzarabani, kune kwaainge achitoenda. Takakwanisa kumubata because ainge achitoenda zvake kun'anga, ndokubva aita accident. Takashandisa mishonga. Pandakaenda kumba kwake ndikamwaya mushonga iwoyo mumavhiri emotikari yake. Ndakagara ndamuisa pachijana semunhu anonamata. Ndakazokwanisa kumuhwina. Kutanga kwegore radarika iro ndopandakakwanisa kutanga kupinda mumba make kusvika tichizonomuuraya paEaster ino, ropa rake tichiri kurinwa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo
yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, hanzi tichiri kutonwa ropa rake ende riri fresh. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Thank you very much for watching. Zvekare nekukomenta tichibatsira vana Haiti mucomment section.